Zabuda mudare and zvaitika mudare nhasi ndezvekuti tanga tichitarisira kuti tichapiwa mutongo panyaya yemari yechibatiso bail kune avo vose vakasungwa vanosanganisira vatimba nevamwe 78 vari muchizarira ndofunga sokuona kwamaita mazarira akati mapurisa apano tichitotanga kusvika tatanga kutorohwa nehana kuti sei mapurisa achizara pai padare saka dare rabva raramba kupa bail kuvanhu vedu vakasungwa. CCC activist Jameson Timba and 78 others were denied bail today. Chaotic scenes outside the Harare Magistrate Court after the state decided to keep the ex-senator Jameson Timba and 78 other CCC activists in jail for security reasons. A magistrate then dismissed their bail applications during a virtual hearing. They were arrested on 16 June. Hello viewers, welcome back from ZTV. Pano patino kupenyedzeka siyana siyana. Updates ezviri kutransipa kumatsumana enyika nezvinhu zvakatikomberedza. Panguva dzinedzi ndine update yandava kubatirai panapa yezvaswera zvichiitika muzuva ranhasi apo pataona kuti kwazoita atoitoi pamatare ezimhosva sezvo vanhu vanga vakayambirwa navachibaya last week Thursday vachinzi ivo vanhu vaifanirwa kunge vachisvika nhasi nouwandu hwavo kuti vazotora hama dzavo avo patakaona vachichema chema kuti muzimbabwe hamusisina constitution nokuda kwokuti vanhu vari kubatwa kana kuti vanhu vakasungwa the 78 people avakasungwa paavondeo musi wa 16 June pa Youth Day havana mhosva yavakapara asi tokuona kuti varambirwa bail zvakare uye vazonzi vanodzoka kumatare ezimhosva on 10th of July asi vanhu vazhinji vanga vachiti aiwaka izvi hazvigoneke zvave kuitwa nokuda kwokuti is getting out of hand as for now apo pataona vanhu veruzhinji vachiita toitoi vachiratidzira asi interestingly mapurisa auya neuwandu hwavo vakazadza pamatare ezimhosva avo vatozoona kuti agents kumbo uyo ari kumirira mamwe maclients evamwe vakasungwa pamba pavatimba vachitaura ivo zvakasiyana siyana vachiti tarohwa nehana patasvika pamatare ezimhosva mapurisa akazara uye vanga vachirambidza vanhu kuprotesta zvavanga vachida kuti varatidzire kutsutsumwa kwavo nokuda kwokuti vanga vachiti free timber but zvakaoma kudaro taona kuti paita toitoi yatyisa uye vanhu vaenda neuwandu hwavo in solidarity of Jameson Timba asi taonawo vanhu vachipindura vachiti ivo that's why they didn't want to bring them to court. Vanoziva kuti nyaya yavo havabudiriri but the sad part of this story is that pane mudzimai wava manhongwa avo vakaremara vanova ticha asi vakaremara avo vakabatanidzirwawo zvakare ane this group rakanga riri pamba pavatimba mudzimai wavo anga akabata placard pahigh court rakanzi iro free timber free vamanhongwa and 78 others free my men but unfortunately mudzimai wavo atosungwa muzuva ranhasi zvava zvaita kuti vanhu veruzhinji vashaye kuti zviri kufamba sei asi ndoda kuti muzvionero mega agents kumbo vachitaura uye zvazoswera zvichiitika pakoti muzuva ranhasi toitoi yacho yanga ichiitika is unbelievable mozokudza mozonotsa zvamunofunga mucomment section asi kana ichiri first time yekuti pihe kusubscribe mara for more information for more updates till next time it's bye. Sakanze vapiwa bewe vanhu vanyanya. Oh!
Kupa bail kuvanhu vedu vakasungwa. Sakanzi vapi wabewe?